iwa uchada kuchengeta vana nekudakaranga ndozvakukawa ye hauchada here kuchengeta vana vako pandakaramba nevana iwa hauna mwoyo here hauna mwoyo here zvino iwewe I'll fix you wazvinzwaka nhasi hapana kwakuenda kidza kudazvoro uchatuta iwewe nevana vako zvese vana ndovauri kutozonosavira uri kufambi yako yoga alright saka I want to fix you address uyai kuna mesa uyai damn it handiti rwezvezvo inini handitombe uyai pinde moto yes baba munhu asikadi kuchengeta vana vake pinda mota iwe pinda mota get inside kuti dzimeshuwa mama topfuura pamba tauya pinda motikari ko pinda mota uri kundisiyira futi tete vako panapa vanenge vanopenga ivava ye fambi yemunhu isingabve mumabhawa ende vanoda zvemakeup ivava vasiri saka uri kuda kuti ende vanonapiwa kumberiko asikana ndimodheti zvinoitawo here apa mama topfuura musangana kubhobhira mationa ndine peace order pamba but hamuna kunetsana nesu ndine peace order saka kana uine peace order uchachengeta vana peace order nekuchengeta vana zvinotangira pamunozvigona iwe usade kuita muclever vana ava uchanotengera nembasha hapana chavari kubva nacho pamba get inside pinda iwe futi wakafana baba kunge kurima ndokukwatura nonsense tete vako ava vanonetsa handiti idhakwa vanotora mari yemuriwo vachinwa hwawa pano vakutodzisa ako kamwe kacha uya kuna iwe leti kurumidza uya uende nevamwe uende nevamwe uyaende navo vakwa uyapinda zvinoona akudzidzisa tete vako vakudzidzisa mwana wangu mwana uyu akadzidza asi akudzidziswa zvokuita zvimamakeup zvisina nebasa get inside pinda kumberiko ndaitata hapana ndiri kuda kuona pano futi ndichagara ndega ini ndakutotsvagawo wangu murume makia ende nevana vako hapana mwana wandichada kuona pa iwe chiendai nevana vako ndati chienda nevana vako chienda nevana nonsense mukadzi uyu ada kunini nevana vavo manje nemukadzi wandinaye kumba uku chii zvinobuda ipapa zvakangooma hazvo